Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Munhu wese paanoshanda kana kuti paanoshava-shava anenge achiitira kuti pfuma izochengeta mhuri, pfuma izochengeta dzinza rese. Asi zvose izvi pana baba vandigere navo pano zvinhu zvakatadza kuita seizvozvo nekuti hama ndo dzakazotosvika pakuparadza pfuma yavaifunga kuti ndiyo ichange ichibatsirana navo pamwe chete. Sekuziva kwenyu mukaona ndauya nenhau dzine chekuita nechivanhu zhinji dzacho ndinenge ndati inini semutero wenhau handikwanise kupinda madziri ndoti regai ndishanyire Apostle Monalita tinonzwisisa kubva kwavari tichinzwa zvakare kune matestimony evanhu vanenge vakabatsira kuti pavakauya kuzosvika muzuva ranhasi ndezvipi zvachinja muupenyu hwavo. Baba makadii? Aiwa tiripo makadiwemi. Aiwa ndiri nani kuri sei kumba? Tiri right hedu. Aiwa tinofara hedu. Nayo kamvura yazouya iyi. Donodzo. Nyika yanga yasafa. Ya tatisazive kuti zvinopera sei. Asi kunaya kwayaita taane tarisiro yakanaka. Kunga kwapisa vazhinji vangu vakutoti pamwe tiri kugena tiri pano panyika. Kana vamwe chibage chekaki vamwe vakutodyara panyowana asi vanhu vangokuridzira kuti dyarai masmall grains anokasira kusvika. Aiwa tinotenda tasangana kanhasi pano paApostle Monalita. Aiwa tinotenda chose. Vazhinji vanobva vati vakangoona makamiro vanobva vatanga kutotiza kuti vanhu vaya vasvika. Vanhu vanenge vasingadi kuzikanwa kakunzwa uku kuti tinogona kusangana kuna Apostle togona kusangana nambuya kwana mbuya nanasekuru anoita zvechivanhu kwana papa uko vanenge vachida kungoita zvinhu zvavo pai muchivande so but ndatofara mukati aiwa ini nditone testimony yekupa handina chekuita sei chekutiza. Aiwa ndizvozvo nekuti testimony yakanakira kuti vamwe vanozivawo kunodi kwavanowana kubatsirwa. Tikasaita matestimony taita selfish. Tiri kubatsirwa takanyarara asi vamwewo vanoda kubatsirwa vasingazive kwekuenda. Tine vanhu vazhinji futi vaimboti matestimony akanakira kuti even hama dzinenge dzichikunokedzera vamwe vanobva vati hama yangu izvezvi ndo vanhu vandaendesa kuchikoro but iko zvino ndangonzi ndiye akaromba mumuru ndiye akaromba mudzinza but vanhu vasingazive kusosi kwawakazonobatsirwa kuti zvinhu zvako zvitange kufamba. Aiwa tinotenda izvo zvekuti vanhu vanoita zvekufungidzira vanenge vasina zivo iye zviri kuitika mukati meupenyu hwemunhu hongu. Takatarisa baba chakaita kuti muzoziva kuti kuna Apostle Monalita rakanga riri dambudziko rei? Ini zvamunoona ndakutambira kuma 70 years old asi ndakashanda upenyu hwangu hwese muindastry yetransport. Ndaidhiraivha marori kuAmerica kwenguva yakareba. Saka chaive chishuviro changu chekuti kana ndazoenda kuenda kumusha ndonoita zvandagara ndichiti zvandinoziva izvi. Saka ndakatanga kutenga midziyo yangu nditenga marori ndichiunza kupi kumusha ndokuzobva ndichiuya kunoku. Ndauya kuno ndakaona moto zvinhu zvese kuti mbombombo marori kuti ikangofamba kudai yafa kungodai so hapana zviri kuitika. Kusvika ndakatanga kufunga kuti kana adzimai anga kuti bheta tichiodzokera kupi kunoshanda zvakare ndikangofunga kuti inini ndasarwa nemakore mashoma ekunyatsoshanda zvino ndikadzokera kuAmerica kunotanga kushanda panyowani komwiri yangu inozoita sei. Saka vamwe vakandiudza vakati iwe maitikira ari kuita zvinhu zvako izvi wadii kumbozvibvunza. Saka ndakatangawo kumadzibaba vamwe vaingotiwo hameno ndaingopiwa tsanangudzo dzakasiyana. Zvakandinetsa ndechekuti pese pandaienda ndaisangana netsanangudzo dzakasiyana. Ndikatombodzika kuenda iri kumusha kwangu ndekwaMutare. Saka ndakambofamba asi pane wandakazosangana naye akanditi wamboona here vhidhiyo iri apa. Ndipo ndawana vhidhiyo yaApostle Monalita ichinyatsotsanangura kuti vanhu vasi kunzwisisa kuti kunamata nemidzimu yedu zvinhu zvimwe chete zvinotisisa kuda Mwari umwe chete. Saka ndakangonzwa kafiringi yekuti rega ndimbosvikawo uku. Ndikafamba ndikasvikotambirwa zvakanaka chose.
ndakasvika ndikatowana pane vamwe vanhu vaitobatsirwa, vamwe vaiti vabva kubulawayo, vamwe vaiti vabva kupi, vamwe vangatobva kunze kwenyika. Saka mukukurukuramo yadaidzwa nyambo dzevanhu dzakasiyana siyana. Ndazopindawo mumatare mangu ndakatsanangurirwa kuti zvinhu zvangu zvakabatwa. Chipo changu, kune hama vari mudhuze vanotoona kuti uyu munhu uyu chipo chake chihombe, saka ndo vakabata vari kupfuta izvozvo. Ndakazopinda mumatare ndokususukidzwa ndichipiwa guidance step by step kuti chiita zvakati, chiita zvakati, chiita zvakati. Chakazondishamisa ndechekuti pane munhu wandakamboshanda naye muno muZimbabwe kudhara, asi taingobatana zvekure kure nemasocial media aya zviya zvekuti akazondibvunza akati, kweyo zviri sei? Ndikati ndaa kuZimbabwe ndikamusanangurira zvese ndandauya nchida kuita zvetransport nechi nechi. Akati saka chanetsa chii? Ndikati kumwe kwacho hakusi kumbofamba zvakanaka, mabasa haasi kubatika. Akati tora nhingi cross border nhingi permit, mabasa hobhuku nokuSouth Africa yerori anotobva kuZimbabwe ikoko dzichiuya, dzimwe dzobva kuZambia dzichiuya nemuZimbabwe dzichiuya kuSouth Africa. Iyi ndokubatsira. Iyewo semunhu aiita zvekudhiraivha anga ari mubhizinesi rechi rezvetransport but ari kuSouth Africa. Akati iwewe unotumira zvinhu ikoko, ini ndichisikotambira rori kuno uku, ini ndoitawo kuti iite load kuno, uchitotambira kupi? KuZimbabwe. Ndakatombodhauta nekuti ndatsva ndisina kana chinhu. Ndikati handina kana mari yekutangisa. Akati handine masawero angu kuno, ndikavatsanangurira zvakanaka vanogona kusponza izvi because ini vanonditrasta business randoita navo kuno uku. Chokwadi ndakazotumirwa mari, ndikatumirwa timu yana makanika. Vakauya vakasvikogadzira marori, anga ari maviri marori aya. Vakasvikogadzira, anga asina kumbofa zvakawanda but aingonetsa zvokuti pamwe yaiti ikawana load haina kwainosvika. Wopedzera wako haya imwe motikari yekuti itakure load kuti inosvitsa kwayanga ichienda. Saka pavakauya vakati motikari idzi hapana chingambofamba, vakangogadzira zvikanzi ngatiservice, ndobva service ndobva dzaenda kunoteswa VID, fitness certificate, ndobva dzese dzapasa. Ndobva taita cross border license. Tiba ndatotanga kutotakura produce from Zambia, imwe itakura from Zimbabwe ichienda kuSouth Africa, dzichibva kuSouth Africa dzakatakura zviri kuya kuno kuZimbabwe. Saka zvinhu zvakabva zvatochinja. Pandandatorasikirwa netarisiro ndakutongoti apa hapana zvichabuda apa, zvaakutofamba. Iye zvino taakutotakura nemabhanana futi kubva kumusha kwangu kwaMutare uku, achikrosa. Mamwe ari kutoenda kuZambia, mamwe ari kutoenda kuSouth Africa, mamwe imo muno muZimbabwe. Saka ndinoda kutenda kuti kubatsirwa kwandakaita kwakatochinja upenyu hwangu. Ina ndatoita give up kuti maybe ndongodzokera hangu kunogara kupi? KuAmerica ikoko. Handiti vazhinji vanongopedzera wangotsakatira ikoko wozongoya wovikwako kumusha kwako, but zvinhu zvangu zvatochinja. Saka ndinoda kutenda chose nekubatsirwa kwandakaita, and encourage vamwe kuti musagare muchingoona zvinhu kuti hazvi kufamba zvakanaka, tsvagai help. Ndinotenda. Ndabva muchiti mafamba maneta baba. Kwamaifamba tsanangudzo dzaiti chii? Zvimwe zvacho zvaizi pane vari kukuvharira zvinhu zvako, asi kana wapiwa tsanangudzo iya handeipa kuchiti ko ngazvichisunungurwa ka, ngazvivhurwe ka, kazhinji ndopaizvaimwe. Tsananguro yaigona kunge iri yakanaka, asi kuti action yekuzoti zvidi zvichigadzirika ndopaibva pangoti mbombombo. Kumwewo zvainzi hameno vana sekuru vako zvaisanga zvimwe zvezvekuti unenge usina kana ruzivo rwekuti zvakamira sei, zvekuti unongobuda more confused than enlightened. Asi ndikati panapa ndakanyatsotsatsanangurirwa step by step. Vadzimu vako vanoda kushanda newe, vadzimu vako vari kuda kuti iwe zvinhu zvako zvikufambire, asi
kune vari mudzinza vanozvifaita, vari kuita make sure kuti zvinhu zvako zvese hapana chinobuda. Ndinotaura nyaya yechipo chenyu. Apostle vakati chipo chenyu chiri papi? Chipo changu hachisi chekuti kurapa, asi chine chipo chekubatsira hama mudzinza. Ndakatoratidzwa kuti vanhu vazhinji mukati medzinza vanouya kwauri kana vane zvanoda kubatsirwa. Saka kune vanoti unovhaira, vaonekwa vatobatsira havasi kufara nekubatsirwa kwacho, nekuti vari kuti kudai tiri isu tiri kudi. Saka ndopa pane hondo dzacho. Asi chipo changu, vadzimu vangu vari kuda kuti vandishandise kusimudzira dzinza, kubatsira vese, mhuri yese isimuke. Ndosaka vari kundipa mabhizinesi aya. Mari dzandakubata hadzisiri dzangu ndega. Ndakutsvagawo vamwe dzinza vachitoma mabasa mukati mebhizinesi vachisimukira. Ndo zvaidawo vadzimu vangu, asi ndo zvaitotsikirirwa nehama dzangu. Saka mabatsiro ana Apostle toziva kuti sekutaura kwamaita kuti hama ndo dzaitsikirira zvakare chipo ichocho. Mabatsiro ana Apostle zvinhu zvatanga kufamba, hapana here manje mashoko akuuya akati wandei kubva kuhama? Kwandiri haasati asvika. Asi chandakaona ndechekuti kubva mukubatsira, vari kubatsirwa manje, vari kubatsirika, vari kuwana mabasa, vari kudii, vari kufara. Saka ndinoona kuti chipo changu, nyangwe vanhu vasati vachipembedza, chaakutoratidza michero yacho mukati medzinza. Kune vamwe vanhu baba vanotonyara kuti inini neklasi yandiri, vanobva vasvisa kamaklasi, ndichibva kuAmerica shuwa ndoonekwa ndakubatsirwa kuZimbabwe uko, vanhu vanozoti chii kana kuti kudii. Sekutaura kwanamboita pakutanga kuti vamwe vanototiza, vanenge vachiti toda hedu pakawanda Apostle, mamukwanise kungondiitira inini pangu kana kungondibatsirira mumota here, vanhu vakazondiona vanoti kudii. Mashoko amukade kupa kune vanhu vachiri kuhwanda kuwana rubatsiro, vamwe vachipa matestimony, ndekuti kudii? Ukasasununguka kurarama upenyu hwako, wautorarama upenyu hwevamwe vanhu, zvakakosha kuti iwewe pachako uzvimiririre. Vazhinji vanenge vachikudiscourage, ivo nerwesere vanenge vachidi vachienda vachibatsirwa. Saka ini ndinokurudzira kuti kana une zviri kukunetsa, usatya kubatsirwa, enda unobatsirwa. Ende kubuda uchitaurawo nekuti wakabatsirwa zvinobatsirawo vamwe, handitika? Saka ini ndinokurudzira vanhu kuti musateta kubatsirwa, endai munobatsirwa. Musafunga kuti vanhu vanozoti kudii, nekuti anenge ari kuaffectwa nesituation ndimi, handitika? Saka zvekuti vamwe vanofunga kuti kudii, hazvina basa, hazvina basa. Iwe enda ubatsirwe, ende kana wabatsirwa ipa testimony, nekuti testimony inozobatsirawo vamwe vaya vanenge vachida kuti zvinodoita sei. Asi akanzwawo testimony yako kuti ndakadai, pamwe problem yake inenge itori much smaller than yaanozozwa munhu achiti akabatsirwa. Saka ngativei free kutaura matestimony edu, tichisheya, ndokuti tinoda kuti nyika yedu ite zvakanaka. Saka kuti nyika iite zvakanaka zvinotanga nemafamilies akaita zvakanaka, macommunity anoita zvakanaka, zvichienda zvakadaro. Ndanzwa sekunge mamuchitaura kuti kuAmerica ndakakugara makore akawanda. Takatarisa nhau dzemudzimu idzi nekugara kwamakaitawo kunze kwenyika, mainyazoteedzera here kana kuti mainzwisisa here zvine chekuita nemudzimu, kana kuti vazhinji tozotanga kuti midzimu iriko, isusu takatorasa kare midzimu yacho, ndosita kuti zvinhu zvedu zviite sezvinooma. Ndomva kuti Apostle ndofumba makasvika pano muchitanga kutaura navo, midzimu ndonyaya kana kuti donzvo ravanowanzotaura pakutanga. Maizviteedzera here zvemidzimu izvi kana kuti maisatozvinzwisa, maitongoti taakurarama tiri kuno kuvarungu?
taive kumapentacostal church uko tichingomhanya naizvozvo zvaiveko ikoko hazvevadzimu kana kumbozvifunga kana kumbofunga kuti tichazosangana nesituation yekuti tizvinzwisise zvazvisi. Saka ipapapa kana nevana vakangokurawo vari muizvozvo zvekunamata asi tisinga acknowledge kuti kune vadzimu vedu vanotichengeta. Ndo pandinoti vazhinji taakutopepuka iye zvino taakuziva kuti ko inga vadzimu nevanhu vese vatinoverenga mubhaibheri vadzimuoka vaya anti bhaibheri rakazara mazita evanhu. Ukazozviona unoona kuti vadzimu havakutarise kana kunamata. Wakatosununguka uchitaura nevadzimu vako asi uchizviendera hako kuchechi uchinonamata, hazvina conflict. Asi kwataive uku zvaita kunge zvemidzimu zvaitoizwa kunge kuda hamiri una ndo madhimoni acho kana chichi. Vanhu vaisatombofunga kuti munhu wega wega ane vadzimu vake vanomuchengeta. Ende vadzimu ivavo ndo connection yako inokusvitsa kunani? Kuna Mwari wako. Mashoko enyu baba ekupedzisira kuna Apostle Monalita zvichida nekubatsira kwese kwamakaita iko zvinondikunzwa kuti matoo nemagonyeti maviri akuenda kunana South Africa uko. Mashoko enyu ekutenda Apostle nekubatsira kwese kwavakaita pamwe chete zvakare nekutenda midzimu yenyu yamakutaura kuti aiwa kubva pandatanga kuikudza zvinhu zvangu zvavhurika. Aiwa, ndoda kutenda midzimu yangu nemwoyo wangu wose kuti kubva pandatanga kufambidzana navo zvinhu zvavhurika. Ndoda kutenda matare ana Apostle Monalita for guidance, noti ndo vakabva kutipa guidance. Vakataura kuti hazvisi quick fix, zvine mastages. Ndokuteedza mastages iwayo vachitigaidha taapa ngatiitei zvakati, vachitaurawo nevadzimu vedu on behalf of us. Vakanditsanangura zvinhu zvandasingambozive kuti vaone zviri kuitika muupenyu hwangu vanotoratidzwa nevadzimu vangu. Ndasingazvizive izvozvo. Ende ndinoda kutenda chose. Ende ndakasangana nevamwe vanhu ipo pano taivo vane nhamo dzavo tikazoita masahwire ekuti izvo tinofambidzana. Ende vazhinji vacho ndiri kuonawo zviri kuchinja muupenyu hwavo. Ndandinomwe shahwira wangu aiti anga ane 5 years asina kana kushanda, apo iye ari munhu ari highly qualified. But tabva panapa akazongodedzwa kubasa. Asvika ikoko zvikanzi aitwa interview akanzi basa iriri era pane munhu ari munoza wemukati muorganization ndiye watiri kupa basa iri. Vamwe ava mune mangodedzwa kuti vangoti vacertify mutemo handiti. But akazoti abva ikoko vakazomufonera vakati unoda here kuti unomaneja branch redu riri kuMasvingo. Akatoshamisika kuti iye angatifunga zvatopera. Akatondifonera akati Sawira ndozvandaitwa kuno. Tikatofara tikati aiwa vadzimu vedu vari kuvhura. Saka tinoda kutenda chose rubatsiro rwatiri kuwana. Ende tinotarisira kuti vamwe vachauyawo vachibatsirwa. Aiwa, tinotenda. Tinotenda baba, maita basi. Mazvinzwira ndichitaura nababa vachitipawo testimony yekubatsirwa kwavakaitwa naApostle Monalita. Vazhinji vanobva vanyara kuti manje vanhu vanozoti chii vakandiona ndiri paApostle kana kuti vakandiona ndichibatsirwa samwe. But baba vataura vakati hazvina basa, hausi kuraramira munhu. Chakakosha ndechekuti vanhu vazive sosi rekwawakabatsirwa, kuti vanhu vasazofamba vachiti akaromba kana kuti akaenda kun'anga yakati akanopiwa mushonga. Vari kuti ivo testimony yangu ndeyekuti mhuri neshamwari dzizive kunaka kana kuti kubatsirwa kuri kuitwa vanhu paApostle Monalita. Apostle makadi? Ndiri pangu Elizabeth, wakadi? Aiwa, ndikufara ka happy new year. Aiwa, takapinda nenyasha. Nenyasha pasina kana kurwara. Pasina kana kurwara. Tichirwirwa.
toda kutenda Mwari pamwe chete nevadzimu vedu nekutichengetedza. Anga akaoma 2024 but takakwanisa kuita sei kukurosa tikadzoka zvakare. Apostol patasvika tasangana nababa vatataura navo pekutanga vachindiudzawo testimony yavo mafambiro yakaita. Pachandanyanya patestimony yavo ndechekuti ivo vari kutonzi midzimu yavo sekutaura kwavaita vakati ndo yakandirwira kuti ndizokwanisa kusvika pana Apostol. Ndaisaziva vaituka, ndivo vamwe vaya vanotuka kumachechi kumafaya vachiti hatangopinda mumapendekostal tiriko kuAmerica uku tisingazoti zvatiri kutoita tiri kutokanganisa. Nanzwa chitaura kuti vane pfuma zhinji yakaparara yakauya kunoko vaifungidzira kuti papensheni yavo ndo pavachatangirawo, but zvese izvozvo hazvina kufamba mafambiro ayo. Baba vachisvika Apostol, dambudziko ravo kana kuti chakaita kuti vazosimuka kuya pano vachitaura vasati vapa testimony rakanga riri dambudziko rei? Right, matambudziko anga akati wandei. Pakanga pane financial attacks, kuti pfuma chaiyo, mari zvavakashanda zvese kunyika dzakasiyana siyana dzavaienda vachizama kutsvaga kurarama, pfuma yanga yaparara. Zvinhu zvavaitumirawo kuno vachifunga kuti pandinozodzokerowo kumusha zvaiparadzwa nehama yazuwawo. Uyezve zvakare mweya wakaipa wakanga watageta kuda kuvaputsira imba zvakare. Uyezve urwere chaihwo wakanga wakutambudza panyama yavo, makumbo, dumbu, musana, ndingakuti miri wese waingoti miri wangu uri kurwadza. Mudzimai wacho something aingochema chiti ndine chinhu chiri kufamba mumiri mangu, makumbo zvakare. Akanga akutoita kana ikakukamina mukadzi wacho, bhozi gumbo raigona kungomuka rakazvimba zvokuti anotadza kutsika, anotadza kuenda kudhiraivha achienda kubasa. Saka ndo matambudziko mazhinji avakanga vanavo iwayo. Uyezve kusateererwa nevana, vana vakanga vavafuratira zvakare. Yes. Asi Apostol, zvinoita kuti hama dzizosvike pakuparadza zvinhu zvamunoziva kuti ndo zvinhu zvichazongotibatsira sedzinza. Munhu anenge achishingaira Apostol ari kunze kwenyika uku kutorara munhu asina kudya achita kuti zvinhu zviiteke, but tinoona kuti hama ndidzo zvakare dzinoparadza zvinhu izvozvo zvichada kuzovabatsira. Chii Apostol chinoitika pakati pehama dzedu idzi nevanhu vanenge vachishanda kunze uku? Right, chinoitika pahama, ndofunga Elizabeth wakanzwa nyaya dzakawanda dzevanhu wokuti vaitumirwa mari, anoti atumira mari, handiti ndinoita zvese inini kunoku stand, ndobva ndatenga chino nechino. Asi maizoona kuti vanhu vaitumirwa mapikicha edzimba dzevamwe vanhu. Kune vanhu vamwe wakatofa Elizabeth nestress, depression yekuti aitumirwa imba isi yake. Pake pakangovakwa one side kudai chikasiyiwa chakadaro. Munhu akatanga kutoshandisa mari dzehama yake iri kunze achitoita zvaanoita achitodi. Saka zvaizorema kuvanhu kuti kana kuti asungise munhu nokuti painge pasina proof yekuti mari yaaitumira munhu yanga yakanangana nekuti kana kuti havaka aingotrust tandiri kutumira hama yangu mari, ari kunditumira mapikicha ekuti iko zvino imba yako yaapa window level, iko zvinoona roof. Munhu achinotora mapikicha emba yevamwe vanhu achitumira munhu. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo zviri kukonzereswa nemwoyo yevanhu yashanduka, handiti iwe unenge uchitrasta kuti hama, asi anenge achitogodoka achifunga kuti vane zvakawanda ukatoona kutombotumira izvi, meaning ikoko kutosara ane mari yakawanda, but anenge asingazivi kuti munhu anenge asina. Ndo pake pese ipapo paruti akatambira obva atumira, akatambira otumira. Saka munhu anenge asingazvizivi anototora kuti havanazvo zvakawanda, saka inichika nditodai. Kushaya mwoyo chete werudo nekutya kuti aiwa mari haizi yangu, rega nditi, handiti zvandinoita ndipedze. Kune vamwe wakavakirwa tudzimba tusingamboenderani nemari dzawakadi
dzawakatumira handiti munhu akungoitira chiti kuti akazouya etulisi anowana pekupinda. Saka izvozvo zviri kubva pamwoyo yegodo, mwoyo yakaipa, mwoyo wekutadza kunzwirana tsitsi. Ndazwa baba vachiti kubva hama idzodzo zvakare ndidzo dzimwe dzakatobata kuti ari kuzviita munhu ane mari stereki, rega titsipike kana kuti tibvise mwoyo woyo kuti munhu aramba achiwana zvinhu kana kuti simba iroro rekuti aramba achishanda achiwana zvinhu zvekuti atumire. Vanhu se vachizoona kunge munhu waakuvhayira apostol kana munhu ati iko zvino zvinhu zvakambondiomera handisi kukwanisa kusenda mari, chii chinoita kuti vanhu vazofunga kuti anenge akutivhairira. Right. Ndo zvandataura pakutanga Elizabeth kuti pfungwa nemwoyo wemunhu, kana munhu angori negodo nemwoyo wakaipa anongofunga izvozvo, haazvibvunzi kuti but inini ndiri kushaya handiti iye here ndiye anosanwa kunge achingowana chete handiti, ndiye here ariko yake mari ndo iri kudonha kubva mudenga here, yake mari ndo iri kungofuma yakazara mumba here, handiti ari kutoshanda. Ukangove nepfungwa idzodzo dzekungofunga kuti munhu uyu ari kutoshandawo, nekuti vanhu vaya vanenge vachitotaura kuti ko ndiri kunight shift, iko zvinei zvakati, ndinongozorora nguva diki diki. Vanhu dai vachigona kunzwirana tsitsi ipapo ngoti no iye munhu ari kutoshanda, ko inini ndinosanwawo kuti ndishande, ndisatarisire kuti kana azoti hana ndaakuvenga munhu. Saka ndinoona kuti ingori spirit inenge iri mumunhu yakashata handiti, ingori spirit yakaita sei yakaipa inenge yakagara mukati memunhu, ende anenge agara futi ane love nehama yake yekunyebera, fake love ya chaanenge arodada zvinhu. Saka munhu yapa anozoti handina, ruvengo rwake robva rwabuda ipapo. Takatarisa apostol nazwa muchiti even mukadzi wacho akanga atoni matambudziko, zvichireva kuti matambudziko aya akanga achikonzereswa nekwaroorwa uko. Apostol, chinoita kuti vanhu vazosvike pakubata mutorwa kuti aiwa ndiye yuyu ari kukonzeresa kuti mari yemwana wedu isasvike kunoko, ndiye ari kukonzeresa kuti mari dzese dzataimbowana mumashure uko tisadziwane. Chii apostol chiita kuti vanhu vangosvike pakungovenga muroora kana kuti muroorwi mumusha imomo? Kazhinji kacho Elizabeth, chinoita kuti dzimwe hama vagone kuvenga muroora auya, asi tichitarisa anenge ari munhu ane mwoyo wakanaka. Hatisi kutarisa waroora waya kutoti munhu wese achingomuona kuti nai murugara sei nemunhu akadai, nokuti variko vanhu vakadaro wokuti havatoiti zvachose, mune mutongomanikidzira kuti ndiye akadikwa, tingaite sei, uye wokuti haarespect kuti vanhu ava ndivana tete, vanhu ava ndivana bamudiki kana vana bamukuru, vanhu ava ndiamwene, nditezvara, wokuti anopindura zvaanoda, anotaura zvaanoda, anonyima handiti. Saka munhu tiri kutaura isu pamunhu ane mwoyo wakanaka, kuti vanhu vese vanongochi zvenyu makamuwana kupi murooro, but imimi munenge muchimuvenga musingamudi. Chinhu chinoitika ndechekuti vanenge vaona potential iri mumuroora, nekuti pamurume ndo pane pakaiswa mhiko yekunzi hasanirwa kugara nemukadzi. Saka vanenge vachiona kuti this time atora mukadzi ane simba, anewo chipo chiri maari chinorwa nezvese zvavangade kuita, zvavanga vari kumboita zviya zvokuti, nokuti ukatarisa even ivava baba vapa testimony yavo, mukadzi uyu anga dzimba dzavo dzaingoparara dzichiparara handiti. Uyu mukadzi uyu anga wechi3 handiti, zvaanga wechi3 ndiye wawakwanisa kuchizochembedzana naye, wamu25 years in marriage naiye uyu, nenyaya yekuti uyu mukadzi uyu ane chipo chiri maari chekudzinza kwakewo nechaakapiwa naMwari. Saka wakaona kuti uyu hatikwanisi kumubvisa nokuti ane zvinomurwira zvekwake. Saka ruvengo rwakabva rwatanga kuti aiwa ngatiroye afe,
ndo zvatingatokwanisa izvozvo nekuti zvekuvaparadzanisa zvanga zvaramba. Yes. Saka Apostle, zviri kureva here kuti kune vanhu vekuti mamarriages avo anogona kutoparadzwa nehama dzisingatode muroora but vanenge vachiedza kungosekerera kuti zvingonzowo tiri pamwe chete. Akawandisa Elizabeth mamarriage akaparadzwa nehama. Vamwe vanotofamba kun'anga kumaprofita kuti tiri kuda kuti tatosiyane nehanzva dzedu kana kuti tinoda kuti tatosiyane nemwana wedu, handiti? Saka iwe unenge usingazive uchisekererwa, handiti? Uchifunga pamwe uda uri kudikwa, ivo vanenge vachitoti nechemwoyo regai nguva diki unenge wabva pano. Wotozotongoona nemurume maakutanga kurwa, nemurume hamuchatonzwisisani, kanu kadiki yahondo, pedzisira umwe azobuda aenda. Mushonga uya washanda, mhiko dziya dzashanda dzanga dzichibatwa. Saka kune mamarriage akaparara nekuda kwehama chaidzo dziridzo dzaparadza vachingoda kuti hama yavo hazvisi kuitwa kuvarume chete ka nekuvakadzi vari kwamwa kuti wakaona kuti hama yedu iyi ane mari ende munhu yaanopa, handiti? Vanotobata mhiko dzekuti ngaagare asina murume so that tinokwanisa kuita zvatinoda. Tichingoti tikati toda chakati tikasvika tikatorawo mota dzake tichibuda pane pasina murume anoti aiwaka handizvo zvamaakuita, aiwaka izvo hazvisiri izvo. Saka zvinoitwa kwese kuvarume kuvakadzi variko vamwe chaiko vabereki vanosungira vana mhiko vanasikana kuti vasaroorwe, especially kana ari mwana wekuti anoshanda ane mari dzake andi vanenge vachingoti akazoroorwa anenge kuita zvinhu kumurume wake. Saka pamwe isusu tinenge takuzoshayiswa zvatanga tichimbowana izvi. Saka vanogadzira kuti asaroorwe, asapinde mumba. Vamwe vakadzi yavo vari kusvika kutonochembera achingoti anowana munhu wake pazvinhu zvakuita serious kuti munhu akutoronga unoroora zvobva zvapera. Ndo mhiko inenge yaiswa kunzi anga angova neshamwari, angova neshamwari dzekuvaraidzana nadzo. Semaapplies kuvarume anenge akatoiswa mhiko iyoyo kuti ngaangova neshamwari dzekuvaraidzana nadzo chete, but kuroora zero. Yes. Takatarisa Apostle patestimony yataura baba nanzwa ichiti mukutaurawo kwavaita nemadzisawira avo vasangana panapa, vanhu vekuti vakatozosvika pakuumba ukama nekuda kwekuti vanhu vese vari kuteedzera zvavakaudzwa nemudzimi yavo. Apostle, pavanhu vese vamuri kubatsira ndikuona kuti vazhinji vacho midzimu idzi vanhu vanenge vasiri kutoziva. Vanhu vanenge vakatongoti nama nezvateichudzwa kupi kumachechi. Baba ndanzwa chitaura kuti kuPentecosta kwataenda ndokwatikakurirawo vana ndoko vanongoziva zvemidzimu takatozozviziva tasvika pano. Zvakaoma sei Apostle kuti unotanga kutodzidzisa munhu kubva pasi kuti midzimu iri kuti chakati iye munhu midzimu yacho asiri kutoinzwisisa. Zvanga zvakakuomerai sei ipapo muchitanga kuvabvisa kuPentecosta ukapfungwa kaika kuti Mwari variko, midzimu zvakare iriko, zvese zvinoda kukudzwa kuti minamato inzwike. Zvanga zvakaoma sei panguva iyoyo? Right, ndingangoti unoziva Elizabeth kana une calling yacho hazvibonetsa pavanhu vese vandakatanga kudzidzisa kuti aiwa chivanhu chenyu haasi madhimoni, midzimu haasi madhimoni, handiti? Munotosanirwa kuvakudza kwete kuvanamata. Watinonamata ndiMwari, nokuti midzimu yedu matateguru edu vainamata kuna musikavanhu, kuna Mwari, vachipihwa vachidayirwa zvavaida, handitika? Zvinhu zvokuti ndakaona vanhu vachikurumidza kuzvitambira nekuti Elizabeth munhu anenge aneta nekunamata achitozvidza kuti inini handina kana kamudzi kandanga ndiri kubata kana kashizha ndichinamata Mwari wangu, asi hakuna zvaita sekuti Mwari wacho hawako, handiti? Saka hazvainetsa kuti ndidzidzise munhu kuti aiwa apa itai so, mutange mataura nematateguru enyu, handitika? Mapedza maakunamata Mwari wenyu, handiti? Zvakanaka. Even pakunamata tinotonamata tichitenda kuti Mwari tinokutendai, makatipa midzimu yakanaka,
midzimu yakachena, chirambai muchiipa masimba ekuti varambe vachitivhumbamira. Handiti kunamata uku kwatinenge tichidi, because kune vamwe vanotobvunza saka pakunamata ndinozoita sei. Handiti kuti midzimu yangu ipinde, ndinotovataura kuti munonamata muchiti Mwari ndinokutendai nemidzimu yamakandipa yakanaka. Handiti chirambai muchiwapa masimba, nokuti midzimu yedu inowana masimba kubva kuna Mwari. Ndokuvanowana masimba ekutivhumbamirawo. Handiti semhuri dzavo, handiti sekudzoswa kwavakaitwa naMwari vacho mbune kuti dzokerai munotarise mhuri pasi. Saka ndo zvacho izvozvo. Saka ndakaona vanhu vakawanda vakakurumidza kuzvibata, vakakurumidza kugamuchira. Ipapo muri kutaura chokwadi, muri kutaura chokwadi, nokuti ndakaudza vanhu ndikatarisai, varungu vakangwara, makatorerwa musoro yana mbuya nehanda vachienda nayo, nokuti wakanga waona masimba, wakachekeresa. Handiti matateguru enyika inei, handiti vakavache kuchekeresa kuya zvakaita sekuti vari kuhenga, vari kudiko misoro yavo vakaitorerei. Handiti saka marituals akanga atotanga kudhara, because chinhu chemarituals chakatanga nevarungu. Vanhu vatema vakazotozviziva mumashurewo. Handiti but varungu ndo vakatanga nemarituals. Saka vakakwanisa kuti vange vachiuraya mondoro dzenyika inoi. Handiti vachitora masimba acho ivo, sekugamuchirwa kwakaitwawo Jesu nematateguru edu kuti aiwa uyu ndisawira wedu Jesu. Handiti saka tichafamba naye tichibatirana pamwe chete muzvinhu zvemweya. Handiti saka ndo zvakaitwawo varungu, vakatorawo masimba ema-ancestors edu muno mukati menyika yeZimbabwe, vachiendawo nazvo kupi kwavo, kutora masimba. Asaposto, munhu anokwanisa here kutora chipo chandinacho inini ochishandisa pane zvinhu zvaanenge achida, zvingava zvekuprofita, zvingava zvechivanhu, zvinoita here kutora chipo chandinacho inini? Vanhu vanotorerwa zvipo nevanhu especially vakaromba, masatanist aya. Handiti vanhu vemacults vane matorero avanoita zvipo zvevanhu. Handiti anogona chete kungozora mafuta ake mumaoko. Handiti obva akubata Elizabeth achitoleya mahenza akanyarara, mwoyo make anogona kunga ari kutongotaura kuti ndatora chakanaka chiri pauri, ndatora your star, ndatora mwenje uri mauri, ndatora your destiny. Handiti saka iwe utoti amen. Handiti thank you Lord. Iwe watotorerwa chipo, unozongoona uchibva ipapo musoro ane dzungu, uchatonzwisika, uri kutoratidzwa kuti pane chabviswa mauri chakanaka. Unozoona zvinhu zvako hazvichafambi zvakanaka kubva ipapo. Yes. Ndanzwa baba vachiti pandakaanzwa muchivaudza kuti chipo chako ndo changa chatorwa kana ndo chachakakejwa nehama. Saka zvachindinetsa kuti ko hama dzinokwanisa zvakare kutora chipo ichocho chichishandisa kuita mabasa avanenge vachida kuita. Zvaka zvichindinetsa ipapo Apostle kuti ko idzo hama dzinotora chipo chemunhu vanongoenda kun'anga dzavanoenda. Handiti vaenda kun'anga dzavanoenda kana maprofita onotaura kuti chipo, kana kuti iyo n'anga ndo inogona kutoona mudzinza menyu mune chipo chakanaka chaizvo asi chine pachakagara pane mumwe umba menyu, aiwa ndiri kuchida, gadzirai kako. Handiti ndichidzinza. Handiti otonza alright, ndipe mombe 5. Handiti ndipe mombe 5, 6, 7 ndikugadzirire. Munhu oti it's okay, oita saizvozvo, akutogadzirirwa midzimu iya yakutoiswa paari, chipo chiya chakutoiswa paari, iwe wosara wafuridzirwa nekuvhurirwa mhepo dzinozokupa matambudziko mukati muupenyu hwako. Takatarisa Apostle mazuva ano toziva kuti sekutaura kwamaita mukati mumwe nemumwe ane chipo chake. Pane here zvipo zvekuti munhu anonoti munhu isakazora nechipo chake but chipo chiya hachisipo, zvinoita here kuti munhu anotengera zvakare chipo ichocho zvichida kwaenda kun'anga kana kupi kunotengera chipo kuti atange kushandisa chipo ichocho chaanga asina asi anga ambori nacho chipo chake pamwe chatorwa wasara empty,
woti chipo chiya handichachioni. Zvinoita here kuenda kusamwe wonobatsirwa wotengera chipo chacho kuti chidzoke bheki zvichida wanga uine chipo chekubatsira vanhu asi wana kuti pane zvawakaita kana chipo chiye chatorwa kana kuti chipo chiye chabiwa sekutaura kwamaita kana nehama kana nemumwe munhu achiva chipo ichocho wosara waempty asi vanhu vanozoti apa ndepa madzibaba nhingi apa kana kuti apa ndepa gogo nhingi vanobatsira asi kuti ubatsire uri panyama hausi kuda unokwanisa here kunotengera zvakare chipo ichocho kuti ungokontinya nebasa raunga uchiita. Right. Kana wakutonotenga kwatokuromba handiti chipo Elizabeth hachibvi muropa rako handiti ka chinenge chirimo mabasa acho ndo anotorwa handiti nevaya vanga ukama vanenge vanochirombera kana vamwe vanhu imo mumachechi umu kana mune muchifamba muchibatsirwa handiti mabasa acho ndo anoita sei anotorwa. Iwewe Elizabeth for example kana ungori suppose kutenga imba mota kana kuroorwa kuchata this year handiti chinoitika ndechekuti kana chipo chako chatorwa hauchazviwani this year zvinhu izvozvo handiti nokuti watorerwa mabasa akanaka echipo chako handitika asi muropa chipo chako hachitorwi chinenge chirimo handitika mabasa acho ndo anoitwa sei anotorwa handiti zvinosanwa kuuya kwauri iwewe zvakanaka makomborero ayaya maropafadzo zvinenge zvaakuenda kumunhu uya handiti akanorombera chipo chako saka chipo chako chinenge chiri muropa saka iwewe you don't have to go kakunzi wakunotenga nokuti unenge wakunoromba saka zvaunongoita chete iwewe unoenda kumunhu anobatsira aona kuti Elizabeth une chipo chakadai asi chakatorwa chipo ichocho zvechokwadi ndakuzviona ndiri kutozviona mazuva ano ndaimboprofita handichina chandichaona ndaimbodai handisina chandichaona ndaimbodai zvechokwadi ende zvinhu zvangu zvese zvaakudonha handiti munhu anoziva anokutaurira otanga kukubatsira kuti no chipo chako tichidzoke tichafamba handiti tichakwira makomo tichikumbirira chipo chako tichidzoke handiti tichanogezesana kumadziva tichafamba handiti nzvimbo dzakasiyana siyana newe kuti chipo chako chiite sei chidzoke. Iwewe wega kana waenda pamunhu anogona chaizvo unotanga kuona hope dzaakudzoka waakurota wakutotanga kutoratidzwa handiti nokuti chatiri kuda kuti chidzoke mabasa acho kuya chidzoke chisikuite mabasa acho pauri chitange kuprofita chitange kuona chitange kurapa chitange kusunungura vanhu handiti chitange kukukomborera iwewe muridzi wechipo. Yes. Tida kupendera apostle tiri kuona vanhu vazhinji vari kufona vatorati aiwa tiri kubatsirika kwaapostle pane here imwe testimony apostle yemunhu wamakambobatsirawo zvichienderana nekutorerwa kwaangaita chipo sababa vandachitaura navo apa vapawo testimony yavo pane here imwe testimony yemunhu zvakare akambouya mukamubatsira akanga aunganidzawo pfuma dzake dzikazongotsakatika nekuda kwehama dzinenge dzapinda pakati? Wakawandisa Elizabeth ndo vanhu wakawanda manje wavo kuti anosara asisina chinhu nekuda kwehama nekuda kana kuti kweshamwari chedzo shamwari dzaipaka mazuva ano dzaadze kutotarisisa nekuongorora kuti ishamwari kwayo here youri kutamba nayo nekuti vazhinji vakatorerwa zvipo neshamwari vazhinji wakabhetriwa neshamwari vazhinji wakaparadzwa nehama saka wakawanda vanhu vanouya pano tichizovabatsira zvinhu zvavo zvichitanga kuita sei kutambanudzika futi kuti zvaakudzokera panzvimbo kunyange vamwe wokuti anoti ndakanga ndiri muprofita aityisa asi kana kwazvakazoenda nako handina kuzomboona zvaenda kupi pandakangotanga kubatsira hama dzangu. Unenge watorerwa minamato yako ndo inoenda yonogadzirwa handiti izvozvo zvaizvo unoshandisa izvi ndo zvinoenda zvinoitwa sei zvinogadzirwa zvitorerwa chipo saka zvinoda kuchenjera ndosaka tichimboti paukama yes tinogona kubatsirana nekuti chipo chinenge chauya mukati medzinza kaicho tichisunungure wedzinza kutanga handiti
asi zvinoda kuchenjera zvakanyanya. Ndosaizotimboti zvimwe zvinhu paukama rifeya kumasahwira ako unoziva. Enda kwaProfeti Ningi, enda kwasekuru Ningi kana kwambuya Ningi. Ndokwandoda kukuendesa ikoko kuti unobatsirwa. Because paukama paushamwari zvimwe zvinhu zvazvo zvakunetsa mazuva ano. Iwe uchiti uri kubatsira yemunhu atowinga kuda kukuparadza. Yes. Apostle, mashoko enyu ekupedzisira Apostle, une vanhu vachiri kunyara Apostle. Kuti vanhu vakazondinzwa asikana kuti ndokwandiri kuenda, ko vanhu vakazondiona kuti ndaonekwa kwaApostle vanozoti chii, vanhu havazozvinzwisise. Mashoko enyu Apostle kune hama zvichida dzimwe dziri kudiaspora dziri kushaya kuti dzokubatai sei, dzimwe dzacho hadzisati dzaona maprograms asi dziri kuda kutsvaga rubatsiro zvakare, dzimwe dzidzo dziri munyika muno dzichiri kunyara kusvika. Mwangu unototi Apostle ndakatokwira kombi mufunge ndikatodzika, asi ndakabva ndafunga kuti ko ndikazosangana naMai Ningi, ko ndikazosangana napasta vangu ikoko, ko ndikazoita sei. Mashoko amungade kupa vanhu ivavo Apostle zvichida nedzidziso zvakare kana kurudziro kuti matambudziko vanenge vainawo anobatsirwa here zvakare pamafoni, vanoita sei kunyanya vanenge vari kunze kwenyika, vanenge vachinyara kusvika ava. Pane ma1-on-1 here kuti Apostle anogona kufamba zvakare kuenda kudzimba dzavo, kana kuti panofambiswa sei ipapo? Mashoko enyu Apostle ekupedzisira ndekuchikudi. Right, mashoko ekupedzisira ndinoda kuti onai kuti kingdom yaDevil yakura. Yakuriswa nei? Yakuriswa nevanhu vekuti hawanyari kupupura nhema, hawanyari kuitiswa madhirama, hawanyari kuzopupura madhirama aya avanenge vaita. Vanobuda, fungai kuti vanenge vasina kana kutombovharwa fesi, but vanobuda vachitopupura nhema kuti profeti ivava ndo vakatozondibatsira problem yangu, pasta ivava ndo vakatondibatsira problem yangu, mbuya ivava ndo vakatondibatsira, sekuru ivava ndo vakandibatsira. Handiti zvisiri izvo, ari madhirama handiti anenge aitwa. Saka kingdom yaDevil iri kukura ende yakurisa. 80% of this world is being ruled by the devil. Ndo chokwadi Elizabeth ichocho. 20% ndo yaMwari. Saka Mwari vari kuti kuhwanda kwenyu imi vari kukingdom yangu muchihwanda kutotya avo vacho wekwaSatani. Ndo vari kuchika. Handiti kuhwanda kwenyu muchitya wekwaSatani imimi, kingdom yaDevil iri kuramba ichikura. Yangu ini Mwari wenyu inoramba iri pasi. Nekuda kwenyu kuti munoramba makahwanda. Sezvo muchiramba makahwanda, ininiwo ndinokupai zvishoma. Nekuti muri kuramba makahwanda. Vatomboona Elizabeth kuti for example iwewe ipapa kaita chinhu kumba kwenyu chidiki diki, vabereki vako nemasiblings ako vakafara vachingokutenda so. Handiti kuti ndozvaziite iwe mwoyo uchitoti zvazvinhu $20 izvi. Handiti but wakaramba wachikurumbidza so kuti asingambozvifungiri kuti ndozvochaita. Handiti Mwari ngakukumbirire chichi zvinokupa manyukunyuku ekuti mangwana kana wangu wambowatengera zvinhu $20 mangwana wakuya nezve100. Handirudzona wachatenda wachapururudza futi zve100 zvezve chichi mangwana waakuisa ku300. Handiri kuzona. Saka ndo zvakafanana naMwari. Mwari vari kuti nevadzimavo zvamunotinyara kudai muchitya wekwaDevil, wakazondiona vanozotanga futi kundiroya, muchitadza kubuda muchipupura ukuru hwaMwari nevadzimu wenyu zvamaitirwa. Saka ndichakupaiwo padiki nepadiki. Handiti ndo zvacho izvozvo, ndichakupai padiki nepadiki. Saka ndiri kukurudzira vanhu kuti kana wabatsirwa pupura. Handiti tinongokuvhara kumeso. Inini ndine wisdom Elizabeth yekuti ndinovhara kumeso ndichitira kuti ivavo varoyi wacho vasazive kuti ndiwe, ngavasazive kuti ndiye uyo. Ndosaka tewanzoda kuti munhu ataure zita rake adini adini, bhozi vanobva wakuziva kuti akutopupura kauya asunungurwa akutotestifya.
handiti. Saka tinovhara fesi kuitira kuti vanhu vaone simba raMwari kuti aiwa kukingdom kwaMwari uku nezvevadzimu izvi zvinhu zvakachena, ndo deliverance yakachena iyoyo, uchikomborerwa zvakachena zvisina kuti ukazongoona kadzvinyu kari kumhanya pavheranda hana yaro wabhaka kuti pamwe zvinhu zviya zvandakadopiwa nezuro zviya chaachikwambo aiwa izvi zvakachena izvi zvaMwari nevadzimu vako. Saka ndokuda kukurudzira kuti pupurai zvamunenge maitirwa naMwari nevadzimu venyu, regerai kuzviwanza, pupurai. Muchaona kuti pamunopupura mababa vakabvirira kubva gore rapera wachipa matestimony stage by stage, handiti stage by stage, stage by stage, wachipupura zvawakaitirwa, zvawainge wachiitirwa izvozvi zvawabva wazoitirwa zvidhafu-dhafu zvaramba zvichiwedzera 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 budikidza nekupupura kwawo, nokuti wakati aiwa ina handityi munhu, ndasunungurwa Mwari wacho kana watodisunungura zvareva kuti vavengi vangu watodonhedzwa pasi, saka hawana zvawachandiita. Yes, vanoda kubata apostle sekutara wanabvaita kuti vari kunze kwenyika vasiri kukwanisa kuuya kunoku zvichidai mari dzemabhazi dziri kushayika, munokwanisa here kuvabatsira online? Uye vaya vari kunyara apostle kuuya vatori muno muZimbabwe, pane here pamunombodhiraivha kuti aiwa it's okay regai ndiuye kumba kwako ndikubatsirire ikoko kana usingade kuuya kuzobatsirwa kuno kumatare? Panofambiswa sei ipapo apostle? Vanokubatai vanokubatai sei? Right, vari kunze kwenyika Elizabeth ndane vanhu vakawanda wayambuka, handiti vari kudiaspora, kungobatsirana pamafoni ipapa, kana pane package dzinoda kutumirwa taakutotumira, handitika dzichitoenda munhu otanga kushandisa. Kune vanhu kunze kwenyika uku vanga vari suppose kuenda kumajeri nedzimwe nyaya dzakasiyana siyana, asi takangoita handiti minamato yedu online, tikakurumidza kutumira mapackage aidikwa waonekwe vasina mhosva. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unenge wasimudzirwa mhepo chaizvo zvokunzi ngaaende mujeri, ngaaende mujeri, ngaaende mujeri. Saka panongoitika tumwe tunhu turi fani, handiti yatoo nyaya hombe senge kuvarunguko kuma-European countries inoita nyaya hombe nekanhu kadiki diki, asi vanhu vakati one day ndofunga about 6 people, handiti vanga vari suppose kuenda kumajeri, handiti kuma-European countries uko, but now they are free, handiti through kuti wabatsira vari kuvari. Vamwe wangu vasina kana mabasa, vakuenda kumabasa. Vamwe wangu vane matambudziko ekuti vana vanga vatokura vakuma 30 something, no kuroorwa no kuroora. Aiwa tiri kungoona matestimony achiuya, vanhu vari kusunungurwa, watori kunze kwavari ukangotedzera chete zvanei chikuudza kuti apa ita so, apa ita so, apa ita so, apa ita so, apa ngatitumire package yotoenda, handiti wakutanga kushandisa, handiti zvandinenge ndichikuudza izvozvo. Aiwa ndiri kuona matestimony akawanda Elizabeth kuvanhu vari kunze vari munomo muZimbabwe, kuti anenge achiti apa ndinogona kusvika kune vanhu wendisingadi kuonana nawo ikoko, kuno vanhu vanoita maprivate bookings avo Elizabeth, then ndinongomubhuka munhu time yake yaanoita sei yaanouya ari ega. Right, kozoti vamwewo kuti anoti kana kuti ndibatsirei, ndiri kuBeit Bridge, ndiri kwaMutare kana ndiri kuBulawayo, handisi kukwanisa kuuya, ndirongomubatsira online saizvozvo. Kana pane zvaanoda kutumirwa package yake tongomutumira. Aiwa, tinotenda apostle, maita basi. Thank you. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandakagara navo ndiapostle Monalita tataura nababa pekutanga tichinzwa testimony kana kuti matambudziko akamboita kuti nhasuno vazope testimony vachibva pakubatsirwa naapostle Monalita. Vatsanangura vakati zvinhu zvakanga zvisisina kundimirira zvakanaka, ndatiwo ndakunoenjoya pensheni yangu musha ndokusvika upfumi hwese hwakangotsakatika, zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Asi pavakazongonzwawo kuti kuna apostle Monalita vakaita mukutira kumhanya kuuya pano vakabatsirwa, iko zvinovapa testimony vakati ndatoone magonyeti angu 2 akutoenda from Zimbabwe to South Africa achidzoka, zvinhu zvakundifambira zvakanaka, ndakutoona kuti
inga midzimu yangu yanga isina kundirasa, asi inini ndindanga ndakairasa nekuda kwekuti kumachechi kwatinge tichipinda tinge tichiudzwawo kunzi aiwa hakuna chinonzi mudzimu atori madhimoni. Asi kubva pandatanga kukudza mudzimu yangu ndatoona kuti kana chipo changu chandakataurwa naapostoro kuti une chipo chekubatsira dzinza, mafruits akutanga kuoneka, vana hama dzakutanga kuenda kumabasa, zvinhu zvakundifambira zvakanaka. Aposto kana muchida kuvabata nhamba dzavo ndodzikubuda paskrini apo, kana kuti vafonerei direct mobhuka maappointments enyu mobatsirwa. Vari kunze kwenyika hanzi hazvimbonetsa, tinongoita online nekuti zvinhu zvese zvangova digital. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagyo, tichiti chesarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.